Asi nyoro. Asi nyoro. Eh, chikasika ika. Kasikai, asi sabhuku ari kudei? Naye kumana. Unonyimwa mbeu ka mvura yoda kunaya. Kunaya iyoyo. Unotaurisa we. Hanti. Ndasadu. Kwese rina rupi? Hanti handa ah ndisikuziva ini handangobuda papedo sika place. Hanti. Iyo kahunhu kaserina ndokangu kahunhu kandikuvenga panapa. Ah. Meno kahunhu japisi kaina uso kunge amai vake. Ah! Eh, munondishura unjapisi inini? Kuhunhu haana vatora kunani? Handi kwachukenda. Handi. Bebe. Unzwa kuti zuva rikupisa sei? Ari kupisa singaiti. Kumbozvinzwa. Asi bebe nenyaya ndinayo. Nyaya iyi. Tichaenda rini kuma end? Nainodira chini. Enda kuswera mangwana. Kuswera mangwana asi newe bebe. Dai ndasina kuzvifunga wanga uchimbozvifungawo. Ah, ndaizokuudza ndingamboregedzi. Ndiri mudiwa wangu. Waizondiudza rini? Kuswera mangwana. Tichitoenda chaiko. Asi unotonatsa kundidawo. Singaiti. Sure. Sandoziva. Mangwana. Zvese Jesus. Newe Serina mwanangu uri kuitei? Hapana mama. Pogoto. Mwanangu unomupei. Watii? Iwe wanga uchibva kuti tukira kuti ndiri njapisi. Mwana wako ari kuitei? Ndo zvandanga ndichitaura ndo unjapisi hwacho uhu. Ari kuitei pa? Akafana hanzvadzi dzako newe Oh. kuti join njapisi. Inini? Kwete inini. Handidi Manje kuzvinzwa futi. azvine. Newe Serina. Alright. Bata mukomana uyu murova uyu. Mubate, mubate. Ah, musii, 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 mira uone. Serina. Kuti usiye kumba kusina na munhu. Alright. Haya. Alright. Apa nani rino ruoko rwamai vake. Ndakazvitaura inini. Mimi sinyora munotondijairire mimi munotondijairire. Zvakubata papi? Amunozviwa here? Chiiko? Ndinoita. Yeah. Saka ndasanofambe. Eh, ndikuya. Yeah. Newe Dimas. Makore mangani mwana wako achengetwa kumba? Taurisa, ndikuona ndatotiza mukadzi. Murume wangu akunetsa nenyaya yemwana uyu. Ari kuzviziva kuti asi mwana pamba ipapa. Vakomana, vakomana, vakomana. Tunyaya here itu? Makore mangani ona mwana izvozvi. Ndo saka ndati inini ka chiregedza kuzviratidza pane vanhu izvi zvindikupura nemukadzi wakuridza netsamwa dzimwe Mukadzi dzisina wako kana kudii ngaatozive kuti ndini mukadzi wekutanga. Va Apa- murume wangu akuti ada kushaidza vaMugabe. VaMugabe akazoya mwana wako anoenda kupi? Jesus, ndo zvakutaura. Eh, Ah, ah, yakushata. ini ukaramba uchidaro ndichazochitsemura. Manje Nguva yareba. iwe ukaitsemura nyaya murume wako ko akakuchienda kwasinyoro unoenda kupi? Ndinongouya ndini mukadzi wekutanga. Ah, iwe zvichiita izvozvo. Nguva yareba. Zvichiita izvozvo. Nguva yareba mwana uyu akura. Izvozvo mwana wako akuita makuna kuna manje. Akudana newangu Serina kana ndiwe. Chirudzi ichocho. Pamusana pako imhosva yaniwo. Dai mwana uyu akangokurira ikoko dai pasina zvese izvozvo. Iye iye ari kutadza kuziva kungozivawo yega ropa rake haritaure kuti ihanzvadzi yako. Uya utore mwana wako. Nei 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 ningiraisa. Zvinoita here izvozvo? Nei iri kutopisa kumba kwangu kutaura kuno. Ndoitaura ehe ndazvinzwa but ndikauya ndikati vhuruzi ndakuda mwana wangu anobvuma izvozvo. Zire, kutozama. Iwe wacho unosara uri pai ndozvandiri kubvunza. Izvozvi achi ndikakufungidzira kuti mwana haasi wake kana kuti anenge wake. Handikuzviona. Nyaya ikanzi yapachena manje achaita sei? Ndichangouya ikoko. Kuya kupi? Ndini mukadzi wekutanga. Aiwa iwe ngati Avakazongoterawo kumashure. Vakomana, vakomana. Iwe neni ngatirambe tiri muchihwande imomo. Unoya kupi kwakutaura iwe? Nei. Nyika yoti Ndokupa chii? zvichangosvika ikoko. Kupi? Zvichangozikana. Kuenda- Amugabe vakangouya Ndamboti handichakuda zvatongopachena. here? Ndosandiri kuti chiuya ndikupe hagi asi asaona ndikuzoona kuseri kwemuti uyu. Yeah. Yeah. Saka Right. zvitochiita manje ka fertilizer yacho. Ona zvese zvaichitika panapa. Zvipiko handiurongwa ndimuti pabhegi rangu Right, refertilizer right. ndomupawo hafu asi zvandikutaura nhai Raiza. Ndo zvikutoitika. Kuenda imboziva here? Kuti Alright. kuti Maona ipapa. Ha? Ndo zvikutoitika nguva yese iyi hatisi Mwana, imimi kana muri mapurisa asabhuka ingozivai zvinhu zvokugarira kudya huku dzedu kwete kuda kutaura zvisina basa. Ndakazoona inini Chii ndege chawaona? yakatenderera. Kupi? Yakatenderera ndege. Ah. Nhasi ndabva ndazvionera ndege. Kuta sei? Chaipa Ndega. chii ipapo? Musango muno. Uyu mudzimai wemunhu usada kutaura mashoko akashata pamusoro pemukadzi wemunhu. Oh, mukadzi wemunhu nhasi. Oparadza imba yangu. Wakopa maizviita pesa. Zvii? Oh. Zvii zvatakaita zvokuti ndopa Alright. wefertilizer? Tosangana ikoko. Ah, nhasi. iwe. Ndatomba Tosangana kwasabhuku. Nditoenda pazasi apa. Ndodzoka izvezvi. Kupi? Tosangana umu. Kwani? Right. Maziromba. Sabhuku anongozvipinda zvivanhu zvisingafunge zvega zvega. Izvi zvakangofungira nyaya dzisina namai. Pamusaka pako iwe. Dai nyaya iyi takaitaurira musango kwataingosangana. Ndokuzviona unozvikanyira wega iwe. Raiza. Chii? Chii? Nyarara. Mwana uyu ngomutaura chete kuti baba wako usadanana nauyu. Iwe usataura kuti ndiani baba wako ngoti usadanana nauyu. Izvi ndakutongeswa nenyaya dzakadai. Saka sinyoro ndokutoenda ikoko. Wakutongondisiya ndakadai. Hairi bho. Wane chi? Wane nzara? Saka kuda kudya ani? Ah, baba ati ndimune mutofanira muchindudza kuti chakati chakati ndimune mufanira muchitondipa chikafu chacho mondibvunza kuti uda kudya ani kuti Ini ndindopa ndopa chikafu. Wakajeza mfana. Mai wako anokubuda panapa every day, every time baba vanenge vasipo. Uda kuudza ini nzara manje. Izvozvo unoudza mai vako, undobvunza ini nyaya dzechikafu. Asi wakanyatsokwana here? Unosvika panapa wondibvunza kuti moms vari kupi, wambondisweresa. Tingopindure mubvunzo kuti moms varipi chete. Don't worry, nyaya yacho ndikuiziva, ndikuzvigadzirisa. Mai manje mukubva pano. Nyaya yacho ndikuiziva. Ndichienda ku. Asi munoziva kwari mama wako. Toenda ku. Hameno kwaari. Kumhuri kwedu hakuna munhu ane mhuno yakareba kudai zvinhu. Kuna zvakadaro. Mukubva pano. Ah, nana basa izvi. Yatatongobva. Nana basa. Eh, muchangobva pano. Wakufarisa manje. Wakufarisa. Nokupinda izvozvi. Nokupinda izvozvi. Ndiri Izvozvi nokupinda izvozvi. Ndopinda pa. Maswera sei baba? Maswera sei? Makazenge makatsamwa chi? Zvauri kuona izvozvi. Wavaita sei baba wako? Vabvunza kuti moms Baba vari mwana wangu. Asi ndiwa. Mwana wangu here uyu? Ko zvabvepi? Zvabva upi nhaimi? Kubva upi? Kubva unoona maitino. Oh, Eh, maitino. ko chii chiri kuitika pano? Dai matongosiya nemudhara uyu. Rombe zvaro izvi. Usadaro. Wakamboona here kufamily kwedu Akudi iwewe? rafura. Akubvunza iwewe. Wakamboona here kufamily kwedu iwewe munhu ane mhuno yakareba kudai so? Kutenge yako. Mwana anongobuda ari zvaari. Nyaya dzako dziri kuzikanwa iwewe. Nyaya dzako dziri kuzikanwa muri kuoneka kusango uku iwewe. Pane nyaya iyi. Ndakambozvitaura kuti mwana uyu haasi wangu, urikuzwa? Uchizviramba iwewe. Urikuzwa? Ende ini mudzimai wangu hainyebe. Urikuzwa? Ndiri kunzwa. Midzimu yangu hainyebe ende hope dzandairota every day ndasakudzawo ndaizviona vision ndakaiona ende zvatozobuda zvapachena so Taurai pane nyaya, nyaya yenyu inyatsori papi? nyaya iyi nhasi wanga usina dhimosi iwewe Ah, ndonyaya muri kuti imi nyaya Oh, gani nhasi wanga usina dhimosi here iwewe? nyaya iyi. Chii? Dhimosi ndatosangana naye apa sinyoro. Vakatonditi kune mbeu iri kupuwa uko. Mbeu kupi? Kuti tibatsirike tandisina mbeu kunze kwekutoti mufare muti Mwari Dhimosi makanaka. amudhumeni here? Anopa vanhu mbeu. Mudhumeni here? Ini handichazivi. Vanga vachi Anopa iwewe mbeu how for what iwewe? Vanga vachitoti Pakai. vada kwamuri kuzokupai saka tabva tangosanganawo muroad taita rombo handichandotaura rakanaka. nadhimosi ini nadhimosi hatidyidzani tichazongozvigadzirisa ndikuziva zvandichaita Uye tipedze nyaya tingotaurana. Mukuenda kupi? enda nopa dhimosi mwana wange Imi mirai ndikuudzei zvaitika. Zvii Mirai zvaitika? ndikuudzei zvaitika. Zvii Kana zvaitika? kana manzonda handina sinyoro regai ndikuudzei nyaya yacho kwete kungomhanya. Oh, makatona sinyoro? Eh, eh, Alright. regai ndikuudzei kani. Regai ndikuudzei mafambiro azvo. Regai ndikuudzei nyaya yacho. Mirai ndikuudzei nyaya yacho. Sabhuku. Chikomana. Ndatangoudza kuti mune nyaya dzine chikuitika mukati umu. Chikuitika chikomana? Zvakawanda zvikuitika. Naye ufombo wako no? Tisvikewo Eh, hacha hapana. Asvika nguva Svikei, svikei baba namai sinyoro. Anga pamvura apa. Eh, Tatatisingosisa nyaya dzacho. Kwakakosha. ko makadii kwasabhuku? Kwakakosha. Mai sinyoro muri right here? Right, fombo. Eh, maserere hama iyi. Ah, Sinyoro ndaswera. makadii? Motomirira kukwaziswa neni. Wai, wai, ndikuno asabhuku. Komana, ndandichamunzwa kafombo. Fombo ubva waziva kuti iwe hauna imwe nyaya uchazomboita muupenyu inoita kuti isvike futi kumatare handiti? Eh, nekuti ndiwatanga. Imi masinyoro imimi sei muchida kuona umwe varume singa wakapusa imi? Uri munhu kufuta nzapuse nini? Nyaya dzanga achitaura idzi. Asi nyoro imimi ka musada kunyepedzera kungwara mazvinzwa musada kunyepedzera kurasika muimba yeraundi mazvinzwa. Ndimi matasisa mvura kunaya imi masinyoro. Mvura yadii futi? Ngatichi. Ndikurungopisawo kwega zvako ndindaburitsa zuva iri. Midzimu izvozvi midzimu yakatsamwa nekuda kwenyu imi masinyoro. Midzimu yatsamwa kupiko? Sinyoro. Vanenge vari kuita makuna kuna. Akomana, kana midzimu yayo pamwe yanwa zvibhodhoro kana kuti hayo yakanwa mupeta ma7 days ari kwayo iwe rara zvayo motanzi ndinda kuti midzimu inyarare inini. Sinyoro kubva muchizvaro makambonzwa kunzi midzimu inomwa mupeta. Saka nyaya yacho iri papi chaipo? Nyaya yemwana wenyu. Serina. Adii? Asi nyoro musada kundiona nenge ndakapusa ka. Bvudzi kuchena kwa kusi kupusa ka sinyoro. Mazvinzwa? Ndikudzona nyaya dzemwana wako. Nyaya dzemwana wako. Ko yagosvika nani kuno? Mwana wenyu akutozikanwa marainu. Ndiye atasa mvura kunaya. Ko andasa mvura kunaya nei? Asi nyoro munondiona nenge ndakapusa here inini? Right. Masinyoro, chiendai kumana ndafunga kuti nyaya yembeu. Enda henyu ndisati ndichitaura iradarira vangu. Aiwa tata tichingotaura nyaya Aye. dzacho. Ndozoziva kwandina mai vake. Eh, nyaya dzacho dzangopera ka. Aiwa sabhuku pamusoro wenyaya ndetaurwa Zvongofamba ndiripo. zvakanaka. Ko andina mai wemwana here? Fomboka. Aiwa nandati amai kavagare ndotsanangura nyaya yacho kuti. Eh, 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 idzi zvamakutoita izvi ke izvi. Maamakakatanwa pano. Mandinzwa? Kumbira regera. Aiwa ndandangoti ngosvitsa chi. Ndoda kuti chimbo ndoda kuti tasara nitana asinyora. Eh. Imimi chimbosudurukai kana paita dzimwe nyaya ndichakushedzai. Zvakanaka yasabhuku. Ndandangoti nyaya idzi Afombo. dzingopera. Fombo. Afombo. Ndati chi? Dzingopera nyaya idzi ka. Tongogara tangopedzerana. Ndichakushedzai. Alright. Unoreva ipi zve? Imi maasinyoro imimi. Vana venyu munonyatsoziva kuti imimi Serina uyu mwana wenyu. Pouya uyu Bogodo uyu mwana wenyu. Vana avo vanonzi vari kufambidzana. Aisvitsa kuno ndiani? Zvekuti aisvitsa hazvinei nemi. Saka nhai imi maasinyoro vana avo vakanzi vakaramba vachiita makuna kuna vari kuita vakasvika pakubara mwana mwana iye muchamuti chii? Unoziva kuti nyaya iyi iri muchivande. Ndatomboti nini kuna Raisa. Akazo unoziva kuti chi Raisa akatizira uko. Inyaya yekuti ndandatizirwa uko handiti aine pam aine mimba yani yaBhogodosho. Ani mazviona? Kureva kuti kwaakatizira uko uyu munhu akatozongochengetedzwa mwana asiri wani wake. Mapaona. Saka inini manje ndobva ndati Raisa wona mwana uyu ngatichiitei muchivande tichichengeta chi ndotomboenda chinomusira something apaona Zvino asinyoro. ati manyaya yakuitika manje yekuti iyo yamutoenda to izvo zvinochipfuura nekumakuro ndavaona bhogodho nei vavisi asi kuti ndiitaure nyaya yacho manje adzimai varipo hazviite Asinyoro nhau iyoyo ka ida kuti igadziriswe. Ehe. Nekuti wakaramba wachidaitoka midzimu yedu shuwa ka inotsamwa. Sabhuku ndakutokumbira chinhu chimwe chete nyaya izvo mamaita mamarasika manje kuti mudeedze adzimai vangu nyaya itaurika varipo havazvizivi ani muri kupona enda ungozozokumba kutouraiwa kana kudirwa mafuta chaivo chaivo amunozviona Saka ndiri kuti imimi manje tauripasi amukona fombo angona kunge ane paakahwandira. Fombo ndiye ari kufambisa ziyana rese. Asiwo nhau idzi dzinoda kugadziriswa, dai yakagadziriswa vana vachiri vadika. Honai pazvasvika manje, asinyo. Saka munoda kuzvigadzirisa sei pazvasvika? Imimi ndochironga manje kuti aiwa, pane dzimwe nyaya dzemafevhers efotireza iri kuuya, saka ndokupai chimhuru mudi imi muchigadzirisawo semunhu mukuru. Tima tikaiti bvupa nevanhu musha wese ukaziva ndo zvandiri kuita zvinofamba sei. Iye vhorosi anogara iri nemukadzi kana zvakadaro amakona kuti aiza kutodzingwa wangu musha wakuparara futi misha mingani yaita sei yaparara two. Chimuru zvingani? Chitsiru chitsiru chakabva pamukaka. Nhau idzi hadzidi chitsiru chimwe chete, isa zviri zvimbiri. Ukaisa zviri zvimbiri ndinomira mirawo. Zeta ndichamunogara pasi andikuona nda kuti ushanda nemadzimai tinongotora mombe vasingazivi hazviite. Vaudzisira futi nhau yemadzimai. Kondopaita sei ndingangoti ndakutina mombe mudanga adzimai vasingazivi. Chichimbidza chichimbidza nhau igadziswe pachiri pedyo nekuti vana zvavari kuita ka tingaitirwe zvinhu. Imimi manje ka ndakutokumbira kuti mumboisa chi key pana fombo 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 ari pese paasvikira inyaya chete iyoyi. Akaudza vanhu manje ichazivikanwa nevanhu kana kumukadzi wangu ichasvika anozona fombo imbomudzvanyaya asa lapo lapo. Kana ataura yafombo iyi hainetsi. Fombo ngomutengera mupeta chete ndotaura naye, hainetse. Muchikasika ine kuchimizana manotava pananga kuda buda mutsaga apa. Aiwa, iyo kana wataura izvozvo ndazvinzwa. Nhau iyoyo chiisira maoko mako. Ndatofunga kuti hamhino imwe nyaya kana yembeu kana yei kai. Aiwa, kana zvadaroka chiisira maoko mako. Aiwa, kana ito nyaya yacho haisi nyaya tinogadzirisa ini chedu topererwa ndopaita sei. Aiwa, zvakutounza nyaya iyi kwandiri ka ngandichifambira ngandichifambira, asi iwe gadzirisa zvimuru zvangu. Gadzirisa zvimuru zvangu zvekuti izoswera tichiterana kuti zvimuruka gachingogara kugadzisa nhau dzani dzangu chete. Ndinogadzira chirega ndimhanyire kumberi. Chifambai zvakanaka sei. Mvura mukati ichauya iyoyi. Mvura ikai. Kwapisa. Kwapisa kana asinyoro. Kwapisa. Mofamba munyasha. Aiwa, kwakanaka. Sika. Mwarume zvakaoma. Zvino kudanana vana vanyamunhu. Tichikopfeka nyaya dzekusiya.